Isusu seMDCT isu tindiri bato rinotedzera mutemo wenyika yeZimbabwe. Isu tinoti izvozvo hazvigoneki maringe nebumbiro romutemo ratinaro rinoti 2 terms. Saka izvozvo tinoti hazvigoneki. Mnangagwa achipinda pachigaro vakatora mhiko yekuti vachachengetedza bumbiro romutemo, asi zvakunyadzisa kuhwa kuti vakuti 2030 ndiye ndiripo, zvinoreva kuti vakutoda kutyora bumbiro ravakatora mhiko pakutora chigaro kuti ndichange ndichichengetedza. Saka isu hatitowirirani nazvo izvozvo. Constitution yenyika ino yakanyorwa ichinzidzo matemu maviri. Saka ivo vari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vanenge vakutotyora constitution yenyika ino. Saka hazvigoneki kuti vaite 2030 vange varipo. Asi takatarisa mabasa avabata anokodzera here kuti vawedzere, tongoti maikuita kuti tafarira mabasa kana kuti imi munoona sei nezvavaita izvozvo? Inini mabasa amuri kutaura handisi kumbomaona avaita acho, nekuti mukatarisa especially road yeBeit Bridge zvinhu zvakagara zviri muurongwa kare. Saka chimwe chitsva chavaita ndechipa handisi kuchiona ini, ati chekuzazawo vana vamudzi hurumende ndo chitsva chamuri kunganditaurire. Aichocho ndinobvuma kuti ndo chimwe chete chandoziva. Vavobveta akaimwa simba ravo pakatorerwa zano yavakarwira vakapinda muzano PF. Haizi yakarwa hondo zano PF, yakarwa hondo izano yaitungamirirwa naDava Livingstone. Saka Mavobveta haana simba kubva 1980, musanyeperwa. Zvese zvavakutaura ndo vamwe vaigura vanhu musoro vachitumwa naMugabe, ndo vamwe vaigura vanhu maoko. Vana vada change in 2008 hadziwe here Mavobveta nhasi yashata chii? Hatitevereri zvana Geza izvi. Tiri kuda change yakakwana kuti idzoke muZimbabwe, ichaunzwa naMorgan Tsvangirai navaDouglas Ngonzora vatakasarudza kuti vamirire bato rinopikisa muZimbabwe. Tinoda constitution kuti itungamire, kwete munhu.